Tinokutokesai mabuja tauya ano nhau dzomanhoko dzozuva ro13 mwedzi uno waGumiguru. Tiri kurangaridzai mabuja kuti zuva ro15 mwedzi uno pamudze pamakanzuro ofisipo panenge paine wanhu kudare roparamende vanenge vakuda kuti muuye kowanyepa zvamuri kuda kuti zvigoitsiwa mukutekedzwa kwemari zvogore rinouya. Kwai urongwa hwekutekedzwa kwemari hwegore rinouya hunoda kuti huringitsiwe hugoita kuti zvido zvevanhu zvipindirire. Zvichabvira panguva dzogumi kusvikira nguva dzogumi-3 dzomasikati. Tinaite bau tiende koringitsa nokureketa nawo tiwanyepa izvo tinoda. WaChinamasa nyasi wagobuda uri kupaumba kuti iwo wanhu wakaita zvokupondana nomwotika dzawachamisa noWamwe KuMasvingo wanga waribeka namhosva wagotiwo wanhu wakanga waenda kosvodoka wanhu wachamisa kuita kuti wachamisa wakaenda wachida kuti wamanikidze kuti watetekere chete. Ipapa paribekana chimwe chamboreketiwa newanhu asi zvahwadza wazhinji wachitoti kohoko naye warumewa kuramba wachigoita mapwapwa akadari. Ipo paribekana chinhu chine musoro icho wari kuita. Zvakatoma mabi angu. Iye Chamisa nyasi aenderera mberi nokutekaira kwache kuMasvingo zvazotoita kuti pamasitoro kubhikita kwai papfikiwe. Ipapa nyasi kwai mapurisa agotoenda kopfika nzvimbo dzese akagoti wanhu wabenuke kudzimba dzawo. Pokare mapurisa mamwe atumiwa kuenda kuzaka achitungamiwa nomukuru wemapurisa awo kuzaka wachienda kuumba kwaseneta Mesheki Marawa wachienda kobvunzurudza wanhu ikweyo. Kwai waenda wakagoenda kotsvaka zvahenyu zvawanga wari kutsvaka apa wanga waribeka namapepa okuti watsvake zvawanga wari kuda. Iye Chamisa agotoburika hache ari kureketa newanhu kungundu achiti wanhu warega hawo kuita zvokuvhundutsiwa plus wanhu warege kuita pokare zvokuita mhirizhonga nokuti iribe chainobatsira. Kwai kunyirana kusvinuba ende idi kusvinuba. Tinondoimba kuti zvichaita zvichikuwa zvinhu zvinhu. Kwai ino hurumende yagoti iyo ida kugotanda kupa wanamukoti nanachiremba kusadza romahara kuti wareke kugotiza. Kwai wanamukoti nanachiremba wari kuramba wachindotiza wachienda koita zvokusenza kuno mari tsvinu. Wari kuda kuti wapiwe zvinhu zvakaita sokubvumiwa kuenda padandemutande. Heno kuti zvinhu zvizi zvinoita kuti wabhadhare magetsi chere kana kuti waone motika dzokutekairisa zvinhu zvakanaka. Zvakatoma mabi angu. Unotoona kuti wakuru wehurumende kwakuperehwa chaiko kwawakuitaku. Bazi rozvinoitika munyika ragoreketa iro kuti rakwanisa kuderedza mapasipoti asati anhadziwa kubva pazviuru 400 kusvika pazviuru 170. Heno kana chiri chokwadi nokuti wandoti ipapa wachiri kurapa wachindotora chete mapasipoti omari inodhura kutorawo mapasipoti omari dzakachipa. Zvakatooma izvi. Mumwe muchinda anoita basa rokubisa zvimbambaira akaita mbiri yokubisa zvimbambaira kunonzi kuFalkland agonyora tsamba pabodzi nokukumbira Britain kuti ireke zvokumisa mari yainge iri kuda kuunza kuZimbabwe iyo kuti iite basa rokubisa zvimbambaira. Heno kuti zvichatetekewa chere tinondoramba tichindosvira kuti mari iyi inouya igoita basa rainenge yakamirira. Warimi wanzi wagongwarire ipapa kuti kana wakareka kugobhadhawa nokuchimbidza mari yawachazobhadhawa yomabhondiyo inenge ichiribe chinhu pazvinhu zvawakaendesa. Ipapa kukwira kuri kuita zvinhu munyika pamabhondi kurorera kuhwadza chaiko apawo kunetsana kwaakuita hurumende pabodzi pono mabhizimusi kwaakutoita kuti zvirambe zvichingidzira. Ipapa mari yokunze kwenyika iyi kwai yakwira mutengo pokare pamusika unotengesewa usiri hurumende. Zvakatooma chaizvo zvokutoti wazhinji aiwa wachatoita kutambisiwa tsotsa chaiko. Mureka henyu muone zvichaitika ipapa. Iyo mari yokunze kwenyika hwendo huno pamusika wawo
hurumende yenge iri kutengiwa dhora ribodzi kuAmerica anomadhora 20 anomasendi 9. Kwaipapa kwakagopuwa mari inoita mamiliyoni 36. Heno kuti zvichaita mushechere nokuti wari kutenga mari iyi kunzeko wagotosvika pa200 chaiwo padhora ribodzi rokuAmerica. Idi zvakatoita kunyangariwa chaiko. Wanotekedza nhabvu muZimbabwe wozifa wagokumbira ruregero kunyika maererano nokudyiwa kwakaita wakomana wenhabvu. Zvinotorwadza izvi paribe kana amboziva kuti tichapindura kuti kudini nokukumbirwa ruregero kwataitaku. Tiringedzi kuitika ipo pasi rese. Kubotswana kwaye kuno wanhu wana wanobva kuSouth Africa wasungiwa nonyaya yokutekedza zvinhu zvokuita kuba umbavha ugororo wakapakata. Heno mabi yangu kuti zvichamira mushechere ticharinga hedu kuti zvinenge zviri kuenda kupi. KuMozambique kwaye kuno hurumende ikweyo wagouraya mutungamiri wenhamo anozikanwa nokunzi Nhongo. Heno kuti mubodziyo Cherena Rex Nhongo wataigoziva kweduno kana kuti wakasiyana, ticharamba tichigoringa kuti zvinenge zvichipera sei. Nigeria yagotiyo yanzi yapuwa tumushongahodzi wamupengo unosvika mamiliyoni 3 nochidimbu kubva kuAmerica. Kumushonga wapiwa ngoto Pfizer. Kwai kugana kuri kuramba kuchindoita makwai ekureketa nokukubana kwounzeru apo wari kuda kuti waise mutemo mutsva unobatirira nokurambidza wanhu wanoda kuita zvoungochani kuti waenderere mberi. Heno kuti zvichapita mushechere asi wazhinji wagotsvomwa wakati dai wandowasiya wawareka wachiita zvawanoda hawo iwo wakuru womuganamo. Heno kuti wachaitawo sei ticharamba takaringa iko inoperera iyi. Manyadzo aitika nyasi kuUnited Nations kwagoisiwa akadzingiwa basa kuBritain nokutadza kutekedza zvino chokuita nodziwa mupengo. Matt Hancock agoisiwa kuti ndiye aite mutungamiri mukuru anoringa nozvokutekedziwa kodziwa mupengo muAfrica. Zvinotorwadza unosayaziva kuti kohokonai wasaya chero mumwe munhu muAfrica muno anoita tusvinu anoziva nyaya iyi. Izvi zvinototirwadza nokutotaridza kuti wane chokwadi bachere chokuti isusu tiri wanhuwo wasvino. Izvi tinozviti pasinazvo. Takadaro zvedu mabi yangu panyasi tazorora. Ndini wenyu MhanduWe WeNhau.